Ngoma Evans makadi. 100 makasinga. Aiwa ndina nini kuti sei kuchiredzi. Aiwa kushuga kuri bo. Naika. Bara mna uchigira kana shuga kana nzimbe zvaikuradza mumva uchiredzi. Nya ndatongo mawira ndaita panda singa aungangoine shuga ungaziti kumberi mune. Wozi mataura ndaita kana ifonero nongoma Robert ndinambofunga kuti ndichazosangana nemi. Ndatongoitwa zviya zvikunzi enda panonzi pai parunare house. Pano chauya kutora kusvika ipapo. Mukati nchango yandotakurwa ndo vanaita. Naito ndotopikwa ndina nini ikoko. Nezuro pandaitaura nawo yaito nditi hanzi unouya unokunoita 2 days kana 3 days. Saka ndinombobvira ndafunga kuti ndichazopfuura nekunoku ndozodii. Zvenzimbe zvingati handingabaya vanhu. But aiwa next time hando yanadzo. Naika. Because kwedu kungotora. Kungotora moya nadzo. Aiwa tinotenda. Otherwise panga parise pamugwagwa. Aiwa bo. Naika. Tafamba usiku. Andanzwa kana nguva dzamasvika ndikati hey. Tafamba usiku. Zvoitika manje kwedu ndozvoitika kana ndabata times muno. Unokwira kuma 9. Usiku. Time yatiita kunodya sadza manheru. Topaunonga kutokwira mabhazi. Panosvika kuno kunofanira kubata time table yawana kuno. Ukazotanga kufamba masikati ndokunosvika kunoku kuma4 kana ma3. Ufuichi kuti ndizosangana nemi manje mematova nedzimwe program andizokwanisa. Toita toenda. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Kumushande kuri Ngoma Evans? Karoi. Asi mabva uchiredzi? Aufa kubasa kumba kukadini? Kuchiredzi kubasa. Okay. Maitikira zvakaita ndeyekuti tingatoti ndo family yedu yese ndokwayakazvarirwa kuchiredzi. Okay. But vakuru vedu ndiyo kukaroi. Alright. Saka pavakangozokura vanobva vadzokera kukaroi but nyaya yemabasa isi takasara tiripo. But hakusiko kwedu. Auko kutongori inyaya yekungoti ndokwakazonyanya kubhesa vabereki stereki nenyaya dzemabasa but time andotochembera ngatoenda kumusha. Vanhu vazhinji vakatamira kunzvimbo imwe vachibva kune imwe nzvimbo unonzwa kuti takapedza kuenda kudhara kukaroi asi kumusha kwedu izvezvi takutoti kuchiredzi. Zvakanaka zvinongobvawo nesituation yacho. Because kana kuri kuti uko kuri kunakidza but kokulovheodha kopisa. Mune muchiitaka zveshuga? Kopisa. Kopisa. Kokunonaya manje. Ndopa ndikashaya mari ndori mafoji handitamburi. Manje ukoko kushuga uko. Ngoma Evans takaona matitsvaga. Tiri Ngoma Robert mukati ndine dambudziko kana kuti matambudziko atinawo semhuri tikati aiwa uyai parunhare sekutaura kwamaita tinzwe kuti matambudziko acho akamira sei uye muri kumbofambawo here semhuri akamira sei matambudziko aminawo? Kufamba semhuri tatisati in fact pakatanga kuita maproblems awo pakashayika mwana wemunina wangu ndipo makatanga kuona kuti paane dambudziko? Ndopa zvakatanga kunyanyawo hakwese kuzva zviripo. Okay. Maproblems anowanikwawo here and there but anozoassociata nedistraction yefamily ndopakatangira because maproblems mazhinji anokonzeresa maproblems anopatsanura vanhu. Kuti mukoma munin'ina baba namai havachaonani ndovatoti matambudziko iwawo. Saka ndo issue yandinayo. Handei pamazotanga kuzoti muri mapinda dambudziko mushure mekufa kwemwana wamukoma wemunin'ina anonteera inini zvakafamba sei? Mupana wangu aigara kuipweto. Okay. Akasungwa in fact but masungirwo akaitwa aiti hanzi ndakanhonga marata escrape. Tobva hanzi ndobva ndangozosanganawo nemwe munhu akatoti waba marata iwawo. Kwandobva ndatonosungwa ndobva ndavharirwa. Tikati zvega zvikanzi but time yakanovharirwa manje akatotora nguva achingonzi remand. Igore ripi? Ipapa njanzoziva zvofanira kuzova ne3 years 3 to 4 years mumashure. Okay. Saka uko aitogara nemukadzi wake nemwana. Saka pakaramba achinzi remand mwana kuti nditi aigara stereki kana kuti but inini pandakatozonzwa kuti mwana
afa. Ndakazobvunza zvikanzi akangoti gware gware ndokutofa. Angarwara zvenguva yakareba sei? Period yacho haitauriki because haiwai haina kunyatsotsanangurika. Mukadzi wacho ndiye aizviziva but matsananguriro akaita akangoti yanga iri short period. Anga akura sei? Inofanira kunge anga ari 6 months. Anga wane gore chakuti kana ndisingakanganisi because zvimwe handizonyanya kurangarira. Tobva atoshayika mwana. Saka mwana ashayika uyu mufana wangu anombotora vhiki ndobva atobuda mujeri. Atobuda udero papa nyaya dziya dzakuto mwana akatofutsirwa ari kujeri ndobva atobuda. Saka inini manje ndaida kuenda pakanoigwa mwana because inini ndakatanga kuzvarwa kutera iye kutera kamusikana kadiki. Mumugore vatatu chete? Iye kuti nditi iye anoti ndakaparatidzwa. Inini handina kupaona. Akavigirwa kupi mwana? Ndinyatsozwa kuepo epikoko kwamheno kuti kunonzi kupi. Ndinanyatsokuziva ndokwakavigirwa mwana but inini handina kupaona. Baba vangu havana kutombosvikapo. Iye mufana ndiye anongoti ndakazoparatidzwa. Saka mwana uyu akavigwa nemhuri yemukadzi here kana kuti? Akavigwa nekurudziro rwekwana sekuru because ndo tingatoti kwaaigara ndo vanga vakawandira ikoko. Saka ndo vakangonoasista zvikatodii zvikatobva zvatoita zvakatopfuura. Saka iye achiuya manje kubata kujeri akazobuda sei? Kujeri anokutaura kuti kwanzi ndakatongodzibuda una nyaya but period yakatora akagara. But vekama waenda zvinomuona zvavo? Taitombotumira mari uchinzi urunzi parudiwa mari yeloya. Iloya here? Akuti loya mani. Anzi paidiwa kamari kekudhisa kuti abude. Yaienda kupi? Yaenda mumaoko ani mari? Aiwa izvozvo handicha hazvine yazvo noti zvedziri ndikwana sekuru saka hatingazonyanyi kudi. Ndonyama miranga akaita. Abuda mukomana? Akatongobuda akatomubvunza kuti ko chizvanzi ndatongobuda zvikanzi nyaya yako yapera. Ndakwaenda ngonzi hatisi kuona information yenyaya yako nekuti munhu wachona akaripota hatisi kumuona. Neiye wacho anozviti ndiye muridzi wazvo hatisi kumuona. Saka buda uende. Achibuda nemunhu wakasangana naye mubhazi. Aita kunge munhu wemweya here but ane zvakamuudzawo maererano nekufa kwemwana. Andobva atomudza akati iwe ndiri kuona kwa uri kubva kwakamira kwakadai so ati uri kuti uri kuenda kumba kwako zvikanzi hanzi ndobva akangonditi ega nupe munamato asi unofanira kuziva wega mafiro akaita mwana wako. Iye ndobva akangoti alright. Saka achisvika takatongosvika tobva tangomhorosana as usual. Kuti sei chicha pakaipa isusu tiri uko taitombodzifambirawo nyaya dzake because ndasingagari pasi. Ndatomboti ndikadai ndoenda kubasa ndodzoka ndombodzifambirawo ndombodidi ndaitozvita namuchemberi. Chemberi ndazobva apa ndadai ndaenda apa ndadai tobva mukomana azodzoka. Mukomana adzoka udero akabva nyaya payakatanga pakazoita nyaya because mufana wangu pane kwatakamboenda yaiva chechi ndobva ikati aiwa tokuitirai munamato but iwewe kana mwana unin'ina wako akangobuda udzoke naye panapa ndobva narudai wambo zvishuwapo akadzoka ndakaenda naye inde zvinhu zvandizveizvi ndakatozvidza mai vekuzvara ndikataudza kuti nomuchemberi ndanzi ndimuitire munamato uyu but uko kwanzi kana adzoka muende pano. Saka kana achitongodzoka ndofanira kuti tidii titomuisa titoenda naye. Ndobva ati bo tagara mufana adzoka ndobva ndaenda naye
patinogara paya taitwa munamato tadzoka. Saka munozwa panofamba vanhu pane nyaya dzinotaurika. Ikoko hakuna zvakataurika zvine musoro stereki zvinonanga munhu. Akada kunoitwa munamato because kwainzi mhepo iri kukuteverera iwewe inofanira kuti ibve pauri because mweya womujera haufanira kuramba uchikuteverera. Usaramba futi uchiinda mujera. Ndo zvakanotaurwa ikoko. Saka unoona sevanhu vanenge vasingachagadzikani pamusoro pechiitiko ichi. Tata unongogara tichingodii tamboenda apa tafamba, tamboenda apa tafamba. Pakazoita iye manje akazoita nyaya yakafamba nayo ane kwaakaenda. Ndobva akanoudzwa kuti shamari uri kuona iwewe zvinhu zviri kunetsa izvi, hama yako inozviziva. Mafiro akaita mwana wako iwewe uyu munhu anozviziva. Saka iye manje akabva ananga kune wapfuchimuzaya chaanoshanda nacho anoita zvematails ka. Ndobva aenda ndobva anochiudza chimuzukuru chimwana chavatete. Ndobva atonochiudza akati shamari ka una nyaya dzandaudzwako ndanzi mafiro akaita mwana wako iwewe uyu munhu anozviziva uyu but pakaipa. Saka chimuzaya chiya manje achinozvitora serious. Ndobva chatongofungawo semwana because achimufana chidoko. Ndobva chatomhanya chakazouya kwandiri inini chaisa chatondudza nyaya because zvakangoitika vari kubasa. Ini ndobva ndatochiti futi anonzi Tinasheka chimuzukuru chacho. Munini wangu inini anonzi Tinashe anonditevera. Koita chimuzukuru futi chinonzi Tinashe. Saka tinongochiti mukanya because mutupo wacho ndi mukanya. Pakati ana Tinashe vaviri saka uiteta wangu muti mukanya tozvisanidza. Ndobva ndikati mukanya nyaya idzi dziri kumboitika mufemili medu idzi ndada kuti umbonoudza mudhara because ini ndakaona kuti nange mudhara hazvibudi. Ndikati zvimbonoudza mudhara kuti mudhara ngatimbofambira nyaya idzi tione kuti zvii zviri kunetsa because tikaramba takagadzirira nyaya iyi takatarisa nyaya iyi mawani hapana kumbotora nguva pakabva pauya vamwe vanonzi kula hanzvadzi yamai haina urara mumba imomo akati achidzidza mhere. Ndobva amudziwa zvikanzi zvandandikurota anzi ndandikurota maperi auya panapa pamba but pauya panapa pamba tatizachidzira kuzasi tese. Mudhara wangu akabva atoudziwa hope dziya but audziwa manje akabva apindura kuti asi kana takunda bho. Inini ndakabva ndapindawo nepoindi yangu muzukuru ndikati muzaya imbonoudza mudhara kuti ngatimbofambira tione kuti chii chiri kunetsa mufemili. Zvimwe hatizozvigoni kana zvonetsa ufuchi mwana ashaika hatizoti chii chiri kuitika. Ende mafiro akaita manje handina kunyatsomanzwisisa. Ipapapa pakatoita hondo takabva totogadzwa dari bamba mudhara mujembere nevazukuru. Ndakutonzi uri kufamba nemwana iwe uri kubvunza mwana ukanzi uri kupinda nemwana kumaprofita ako uchimuudza kuti ava homes ava ndo vari kudii ndo vari kuziva kufa kwakaita mwana. Inini handudzi mwana izvozvo panzi aiwa ndo zvotoitika. Iwe uri kufamba uchiuine mwana kumaprofita achitaura kuti ndio vari kuzvikonzeresa unozviitirei? Kati aiwa ina ndifambe ndichitaura nyaya idzodzo plus ina handisi muprofita kai. Inini zvandinoita kana paita problem inini wangu tinotsvaka kuti chii chiri kuita togadzirisa. Saka inini zvandichazvikwanisi. Pakatoita nyaya mumba imomo pakatoita hondo paya vari kupopota. Saka chimuzukuru chiya manje changa chakanovaudza kuti aiwa sekuru Tinashe vari kuti patakafamba pavakaenda vamaprofita vari kunobata veukama ndo vari kubata. Saka nyaya yange yoda kutendesigwa kwandiri manje ndikati kuri ndokwana bhapi. Saka ndakabva ndabvunza ndikati muri kuona dheri ariya uyu ari mujeri uyu taifamba tiri tose tichitsvaga kuti mwana abude asununguru nhasi nokuti pane zvakutaurika makundinanga
muri kuti ndiri kuenda naye kumaprofita kupi nekuti nini zvese zvandaita taita tritesi nekuti pane mashoko akutaurika makuti kwanzi nini ndiroma. Saka chimuzukuru chama chakabva chatosumuka feya chikati azvi kuimimi mhaka yamuchidaro imi imimi ndakakudzai chokwadi ava vasekuri vanzi havana mhosva because nini ndakunzi ndini ndakazvitaura ndichiudza munin'ina kuti ava ndo vari kukuresvera zvikanzi mimi musapomera ava mhosva inini ndakakuudzai kuti sekuru tinache ava ndo vakaenda kuchechi vakandiudza kuti tiri kubasa ndiri kufamba ndichibata zvakati saka sekuru vanzi muri vakwanisa papi ndo mapere akazoita dariro remba but vakatozorwa futi ndobva vatotanga kutukana paenda bva ndatonyarara tinache nechimuzukuru yanobva zvatorovana paya ndobva ndatongoti inini sinongu nyaya yandibva ndakabva ndavabvunza vo ndikati kuimimi zvamanga muchindisungira mhosva iyi asi makaudzwa chokwadi maizviitirei nekuti uyu ari kupuruvha muri pano mese kuti akakudzai chokwadi kowai manditenesera nyaya ini handina chandoziva ini manditenesera nyaya kuti zvidii zvikanzi taida kuona kuti zvishuwa ndiwe here ndikati kowai muchitsvaga nyaya yekuti muda kuona kuti zvishuwa ndiwe here imi muchiudzwa nemunhu life nemuromo makuda kutsvaka kuderi kuti zvidii uko kana dei uyu asina kuzozvitaura maizonditi kudii nekuti imimi chokwadi munochiziva asi munoda kunditinhira nyaya kuti ndiite sekuti ndini ndinoudza mwana mashoko asi chokwadi makachiudzwa papapa tobva tangangoti nyaya kana yadero taida kuziva chokwadi saka chokwadi tachiziva vakabva vatanga kusofta nyaya aiwa ngatikumbirane regerero isusu kana tine zvatakakutadzira tinokumbira regerero ko iwe ndindakatotangwa toda kuti reurure kana wane zvaunodawo nokumbira regerero ini akabva ndati ina handina munhu akanditadzira ende ina handina munhu wandotaura kuti kwanzi ningi wakandiresvera because kwainzi ivo votikumbira regerero tokumbirawo regerero saka ivo pavakataura kuti taresva tokumbirawo regerero pane kutadzirana kwakaitika imiwo motaura zvinyi ndikati inini handina mhosva nemunhu ende handina munhu wandoti wakandiresvera handina munhu akanditadzirana zvikanzi ko unogodero sei ndikati imi muri kuda kuti ndikuzive kuti manditadzira papi ndobva vangosiyana nazvo ndikuenda pamufana saka mufana akangokopa mashoko angu inini wawo ndobva vangotaura futi the same ndobva vakati hazviiti sei wadero mufana ndobva vangoti inini ndogoti kudii ndobva toti sei saka chidaro icho changopera vanhu vasingawirirani kudero pakabva pazoita nyaya pakatoita hondo uyu kamuzukuru kangu futi kakazotofirwa futi nemwana but paingotaugwa futi nyaya dzacho dzaingodzokorodza futi izvozvo pakabva pazoita nyaya manje yekuti iwe Vanzi uri kufamba uchitibata maprofita bosi kamwana kangu kakomana kakatadza kuita weti kana kwevhiki tadza kanoita weti mwana asingaiti weti mwana chinda muenda naye kuchipatara ndadii ndakatosvika kuchipatara zvikanzi arudwa kuitwa circumcision ungakura sei mwana anga uda 5 months zvikanzi aruda kuitwa circumcision nani 5 months zvikanzi apa kutodwa dhokta muhombe because chipatara chepano hachingambozvigoni mamuri chekuchirezi but kuchirezi kutori nemaspecialists ari vatoriko because vese vekuzasi kunana chikombedzi vese mamisha emamwe dhakwa esai anotobhesa nechipatara chechirezi dhokta akataura kuti aiwa pakuda kuenda mberi chitoenda kuharare paidwa mari yasvika 1700 US kuti mwana anzi agadzwe system yange aite weti munoziva mwana anosvika pakuchema zvokuti anga asingachagoni kana kutaura anga azvimba mese umu akazvimba umu aiti kana kuda kuita weti aifuta so zvokuti wainzwa tsidzi so pamwe pacho agona kungobudisa kana drop 1 so ngokuti ndakanetseka ndikati ndodini zvoda chipatara ndakabva ndakaenda kune vamwe vaita zvemweya
but chinhu chandingokuudzwa chinhwani nzi vakomana kana musina kugadzirisa zviri musha menyu izvi nyaya dzenyu hadziperi gadzirisai zviri kuitika mumusha menyu. Inini manje ndodini ndoita sei unzaiwa danai vakuru venyu ngavagadzirise zviri kunetsa mumusha menyu. Ndonetseka paya ndonetseka ndoti saka ndakabva ndazoenda kune vamwe vechiziyoni vechiziyoni manje pandakanovaenda vakabva vamudhoza pawakamudhoza akabva aita weti but machemero aita so achingonzi anaka nhasi mangwana achaiti tsvina toichinjani 2 weeks mwana asingaiti tsvina ndandorishawa ndozviita sei. Ndafamba ndakazoenda kune vamwe kweduko kune mamwe masowe mahombe panonzi papabataireji kaenda papapo pane pakadzara zvokuti mukavarenga vanochera kuzi 200 to 300 vanosvika. ndakandonyingosvika nemudzimai wangu ndobva asumudzwa akasumudzwa mudzimai mudzimai mimi mune mwana ari kurwara ari kuita so ishuwa here anza zvechokwadi mwana wetatambura naye ari kuti akadai zanza zvinokonzereswa nevanhu izvi. Saka pavakanodero manje pakabva paita mumwe wacho akasumuka so ndobva kati aiwa inini handina zvinoera anonzi ningi ndiani kati irelative yangu zvikanzi ko ningi ikati hazveshuwa irelative yangu futi zvikanzi ko uyu ningi uyu haumuzivi ikati ini zita iro handirizivi madhamu ndo vakazoti uyu ndomuziva but chiri kundishamisa manje mazita acho vanhu vacho ndoshakuti handina chitema nawo ndopaya paunenge uchingotaura kakuti ngatimbodai vanhu vongokuignowa ingoti but panonorwara nyaya mwana manje pobatwa nyaya dziya inini manje handitaurika ndobva nangoti zivi because munhu kamutendeka anobva atanga kuti wandidii wandinanga of which inini handiprofiti handigoni kudii ndongoitawo kuti mhuri yangu igirarame zvakanaka. Handina munhu wandakatomboudza nyaya iyoyo takatobva tangotoitigwa zvedu bho mwana ndobva atonaka paya tatoenda kumba tatakuti garei ndatowo after ndofunga 2 weeks ndafonegwa nanguba munini koiwewe chii chiri kunetsa ikoko vamunini vanongoita zvokuudziwa havatozvizivi vanotogara mavo outside chinhoyu ko naye mukomana chii chiri kunetsa kumba ndikati pakuti kudii ko ndiri kunzwa kuti iwo uri kufamba uchibata iredha kumaprofita uri kuti vari kundirohera mwana sei ndikati ini here anzi ndo zvandiri kuudziwa ndikati ini handizvizivi ini izvozvo asi inini chandoziva nechekuti mwana wangu airwara zveshuwa ende ndakatombotaurawo hapana ndisina kuudza mwana wangu ari kurwara so marwariro ake awo asinomawo ndozvandaingotaura zvikanzi kwewewe uri kunzi iwewe wakatadza mwana kuti aidii hanzi mwana ane kwashi hanzi wakatadza kuchengeta mwana akaita kwashi wakufamba uchinditi ndiri kuroya mwana ndikati ini handina munhu wandakambotendeka ende zvamutaura ini handitozvizivi wozi wacho vari kutozvitaura handatomboinamba kwavo ndichivaudza nyaya iyi kana kumbotanangura kumwe munhu zvakaitika ndezvekuti takangoenda pachechi tikaudzwa so kuda paiva nevaivaziva vakanosvitsa nyaya nekuti maguva anongofamba asi kwete kuti kwai ndakaudza munhu zvakati saka inini handizvizivi zviba munini imimi kana mavafungawo zvamunofungawo kuvabvunza kana kudii ameno asi ndati handizvizivi saka bamunini vacho munhu asitori nenazvo because anenge achingoudzwawo zvimwe zvinyaya ane nazvo ndobva vangosiyana nazvo but chakunetsa mai ndechekuti kueredha vangu vanondidaro sei inini ndiri kunzi ndatadza kuchengeta mwana akuti akwashi handiti kana ndikaita problemu munhu hama yangu iri padhuze ndinofanira kumira nemi but ndiye munhu akutononditanisha imeji ukoko achitonimakisa kuti ndatadza kuchengeta mwana ndazodii kowai asingamiriwo nemi unongozozvisiya wangoti zii saka kubva ipapo pakabuda shoko iroro ukama wenyu wakamira sei nehama idzi kuonana nawo ini ndizovhaka handisi kuonana nawo
asi kwete takatukana. Maitira zvinoita manje ndeyekuti ndaiti pega pega pandosvika kwavari ndaito kakusawirirana kakusatotaudzana ndichitongodzoka panondodzoka pakuti tasopatwa nemamwe mashokoshoko akunodai dai. Saka inini manje ndiri munhu anofanira kugara asingataudzani nevanhu nyaya dzakashata. Tofanira tikasangana tomhoresana zvakanaka topesana. Saka munhu nyaya dzacho dzingori hondo ndakabva ndakuti inini regai ndimbogara kwangu ndingodini. Ndakatozo location yandaigara ndakatobva ndobva ndaenda kure because taigarisana so ndatobva ndobva ndaenda kure kuitira kuti timboita kaspace. Saka nanhasi handisi kusangana navo ndinge ingoavoida ndeingoshandisa level rokungoavoida kuti ndodai uko kuregai ndimbomira because mukaona pachisvika pakutaurwa nyaya dzausina kutaura dzichiudzwa mumwe munhu watimowo kana kuri kuti mazosangana zveshuwo mukaita sokuti mangopinduranawo zvisizvo panozotoitika zvikuru. Saka inini manje zvinhu zvandichiavoida nguva zhinji. Saka pane zvimwe here zvamaimboona kubva kuhama idzi zvamaiona kuti izvi zvinhu izvi kana kuti mashoko aigona kubuda ekuti maitoti patiko sei zviri kubuda neapa zvichida chokwadi zvatiri kunobata kumasoro zvinogona zviri kuenderana nezvatinenge tichiona pamusha kana kuti zvatinenge tichiona kubva kuhama dzedu. Nyaya yekuti inini hangu handinyanyi kulinga navo stereki, handinyanyi kutaudzana navo. Saka kuti ndizoona kuti izvi zvinogona kunge zviri related to that issue ka ipapo ndogona kuti tingati ndogona kuzotaura nezvimwe zvandisingazivi. Ndofanira kupupura chokwadi kuitira kuti ndidi ipapo handina zvandoziva. Imi mukama wenyu nevana vamakaberekwa mukati medumbu ramai venyu muri vatatu, tozoti kana pachinge paita matambudziko akadai semunin'ina wenyu akarasikirwa nemwana, muzukuru akarasikirwa nemwana zvakare nenzira dzakada kufanana idzodzo, tozoti ukama unogona kutanga kupera. Hawa ukama wakatombogurika zvakutodzoka manje manje so zvekuti mwene manga angotongozviitira zvake, anga kutongobuda neyake achitodai but munhu hauzotauri manje because inenge yava nyaya yekuzviprotecta nefamily ka. Saka uyu unenge unoti akangonoti kwake yakangonoti kwake yoti kwake ndozvinenge zvakungoitika. Mufana wangu inini akatombopenga akarasikirwa nemwana akatombomhanya mushini kutomhanya mushini chaiko amhanya mushini but ndandatombomudza dziri hope iwe chamari uenda kutochipenga iwe unotaura zvinoita kana pane mhepo yekuda kuvhirikidza musha zvimwe zvinhu chiro zvikataurika munhu azviudzwa anogona kusazvinzwisisa ndarota uchipenga maniwe but vanhu vanga vari pavangozoti madrugs but anga asiri madrugs pane zvazvikonzeresa. Hatinambotora nguva tatotora almost 6 months hamupana akapenga zveshuwa. Saka akatanga sei? Inini aigara nemukadzi kuepo here anga atobva kwatova incident yekushaka kumana yanga yatoitika yanga yatova kuda ne2 years yanga yatova kuda 3 years toni ndizvo 3 years ndikatomuti shamari ndivamboita uchidaidai kumachechi ndobva zopenga zveshuwa but haana kupenga zvekuinda mudondo zviyazvi akatongomhanya muchini ndobvaenda padhini pamwe kule hanzvadzi yamuchemberi. Pachakandishamisa manje ndechekuti paakaenda pamba pana papule vavo aenda achiti kwanzi but inini akatozondiudzawo zveshuwa akati ndatoenda iwo kule ndo akatanga kundiudza akati mukomana asvika but situation yaari haisibo but ari kungoti haivhanzi ndiye munhu ari kundiroya kubvira inini kule zvandiri hazisibo but ivhanzi ndiye ari kundiroya kule ndobva atondifonera ndichisvika kuno akasvika asisiku andonzi akavata kumba kwakule ndakazoenda kumakuseni ndanosvika paya kule kanzi abuda mukomana asisipo but aumanaka fambai nemwana ndozvandinotaura kule munhu mukuru ka hatauri zvakawanda but aingoti handisi kunyatsozvinzwisisa asi fambai nemwana ende semunhu manje anenge anzwa nyaya manje anenge asisina chokwadi akungoti pamwe
muzukuru wangu ona ngakudaro. Saka inini manje zvandoita manje ndikasvika pakadero inini handitizi zve ndobva ndoti asekuru imuchiona vazukuru wenyu achida zviri nani ndidema tomboita kuti tidii titomboenda tiri tinofamba tese kuitira kuti zvinhu zviite bhuwa kuitira kutiwo zvinake nekuti pamwe pacho hapana anoziva. Tanodero manje sekuru vaivai vakabva vangoposta nyaya vangopfuudza nyaya yako kwana Muchembere. Mukomana kaya zozo zvikanzi atouya kuno ini ndazosanga naenda mubvunza zvikanzi ashamarika zvanga zvisina kumira zvakanaka. Ndanda kutonzwa mushira ndachingonzwa kuhuta chingonzwa kuite kuvhunduka ndanda kutopenga but mupfungwa mangu ndaichiti ndiwo uri kundidii uri kundishereketera. Ndikati saka wazodini zvikanzi ndaenda kudheni but ndanonamatirwa chigubhu chemvura naMudhara ndobva ndatoita bhuwa. Haana kumboenda kurezve akatongonoenda bhozi akananga manje akatoenda kwana maodzero akandiita inini akatonanga bhozi wasekuru akamuti aiwa inda kuvabereki ndobva atonanga but achindiudza iti kwai ndakananga ndikanosvika ndikati aiwa hazvisi zvezvi zvandiri zvazvisi zvezvi kwatobva Muchembere akatoti baba muitire munamato hanzi Mudhara akangonotora chigubhu chemvura ndobva anogara mabhenji kuwo vanobva vangoita asi ari kunamata ari oga ndobva atondikusha mvura kwai pavangondikusha mvura ndakabva ndatonzwa kuti uye but inini chinondinetsa manje chekuti nyaya iyi uyu munini wangu ka ivo havana kundoudza yekurwara kwemunini havana kundoudza iye ndiye akatozoya achindiudza kuti shamari unoona paya zvichiwawo nditoti sorry because ndaitofunga sokuti ndiwe ende mumwoyo mangu ndakatodza vana sekuru kuti ifanzi pane zvaari kundiitira indakabva ndamuti no haisi nyaya ezvinongwanudza dero pa iwewe chirega usarega kuenda kuchechi ngatirambe ichienda kuchechi because dzimwe hondo dzedu dzichititsoma hatizivi kuti zinodii. Inini zvandaichita ndezvekuti tikafamba tiri tese mashoko anotaurika tinozonzwawo tese hapana anozoti uyu wandiregera kana kuti uyazodai. Saka ava manje vanenge vachingoita zvinhu zvavo. Imagine kuti kwanzi munhu unopenga uenda kuti unodirwa mvura uko utoita bhuwa. Baba mupostori ndiwe chechi vanoitawo zvemachechi but mumusha inini chinamato ndozva chibatanidza vanhu. Tarisai muone apa zvese zviri kungoitika izvi hapana kana zviri kuratidza kuti family yakabatana iri kutowedzera kutoputsika zvekutotika zvinhu zvinofanira kuti zvizikanwe kuti family yakarongeka kuite zvimwe zvokuti zvino ndine kaningina kangu kadiki kasikana kuti nditi kanotondiziva anondiziva but ukatomona achipfuura so anotoita kunge asina kana basa newe so anongopfuura achingoita anoita zvironzwa kumashure nadzo muchiti matambudziko ese akazotanga kubuda pakasungwa mukoma pakasungwa munin'ina ndo pakatanga kuti zvironzwa kumashure asati asungwa matambudziko aya musati mamaona but matambudziko anenge aripo mufamily agara aripo but pane pamunozonoti izvanyanya izvi ndofunga ndova makazotanga kuvhurika mufano wenyu asungwa makuti ko zvinhu izvi zvinhu zvaakuchiita manje one by one kusungwa kufirwa nemwana kurasika njere zvinhu zvichienda muchiita sei makutoona kuti patoo nedambudziko kumashure uku maigara sei uye mairarama sei chitendero ichi baba vari muchechi kudai chachiri kubatanidzai taitogara bho zvokutoti inini ndichirangara pane nyaya ndandagangama right makona mandidzosera kumashure pane zvinhu zvakamboitika pandiri mufana taigara kwainzi kuna prayer so ndokwataigara unoziva kuti ndakarota munhukadzi achida kupinda padhoo padari munhu wechikuru so ndakanetsana naye munhu aida kupinda mumba mandaiva mandakarara mufana wangu anga ari kumusha kwamai saka ndaitorara ndoga akazama kuda kupinda munhu ndakatora nguva ndichinetsana naye ndichinetsana naye saka takabva ndangozoti pepu unozana ndakarara ka unoziva boys yekuti wakarara uri wega so haunenge wangozvirasha takapepuka kutangira muchiuno zvidzira kudai papakanyorowa uchiredza kunopisa ka zvokutoti ndandakandongowadzira kana kashiti kudai so pasi
Takatongodzera kana kashiti sunju mapesirawo ndobva ndatongorara. Ndokumuka ndakanyurova kubva apa kusvika kuzasu. Muza ndakambofunga ndaweta but inini ndaakuita weta handirangariri hameno kare ndiri mupana but ipapo Mani makore mangani? ndandatokura zve ndandiri form 3 form 3 ndakamuka ndakanyurova so ndakamuka ndikandi chii chaitika but mvura yacho manje yaindisosona paganda rangu. Ndikati chii chiri kundinetsa but ndikarangarira futi ndiri mupana kare ndakamborota futi mukadzi anga ane night dress. Unoona manight dress ane zvimucheka Nopenya penya. Asi mwiri wake wanga akatota futi mvura mukadzi akatota mwiri wake mvura ichidzira kudai but mukadzi uya aita kunge anga auya pandiri so but aita soti ari kutadza kusvika ndobva ngoenda. Ndava form 3 ndopandakamurota achida kupinda mumba ndopandakamuka ndakatota kubva apa kuzvidzira ndobva ndakamuka ndobva ndanamata ipapapo zvazvo zviri bho tachitoenda kuchechi zvese bho. Naenda kuchechi kwababa? Ndakamuka ndikanamata ndarova prayer ndichingovata kudaiwo so ndarota futi mukadzi uya adzoka futi takanetsana ndobva ndangoti pepu. Unoziva pandakapepuka ka ndakarota mvura yanga yava dhidho rekuti taigona kuti tikaikupa so tingati chiko muna chigaba icho tongoti dei chachiri chigaba cheplastiki chagona kunosvika mukota muzasi pamakarara ipapo. Mvura yakaerera yakazara so unoziva zvakandishamisa. Inini handisati ndamboona zviera zvakadaro but ndani chiri mupfana manje but chandinoziva makaudza vabereki? Ndingakona kutaura zvakadaro kana ndimiweyo. Aiwa hakuna zvinhu zvakadaro zvonyararwa ndakatotaura. Saka vakatora matanho apa? Handina chandakaona. Asi mhinduro yavo vakati chii? Makatanga kuudzana? Ndichanyatsorangarira ndandiri mupfana kuti ndakaudzani chaichai asi ichandoziva necho ndakavaudza because zvakazoramba zvakuitika. Problem yakatozondinetsa because ndakaramba ndakutorota munhukadzi akutouya kwandiri inini. Asi chiso chake maichiona ivo? Haichinja. Asi maitoziva kuti nhasi ndinhingi? Ndatomuka nchiziva ndasingakanganwa totona mukadzi akutorota ndakutomurota chapandiri ndiani uyu munhu. Ndanda kutorota nchitorara nemunhukadzi almost daily zvekutoti kukotsira ka unoziva zvinhu zvakadero hazvinakidzi. Kukotsira kurara so ndanda kutotya ndanda kuita zviya zvokuti ndaigona kuti kokweduko taigara padhuze nechigara pasi saka taigona kuti ndobva pamba usiku ndoenda kuchigara pasi ndovarairwa kusvika kana kumaya 12 ndodzoka. Saka ndaiva neperiod yandaiziva kuti zvinhu izvi zvaiwanzoitika kuma 12-11 saka ndanda kunojambira ndodzoka kuma 12-1 ndanda kuita zonda kumbopesana nazvo pandati kaita 3 days chero kuma 3 chero kutoedza ndakadzama ndakunamata zviri serious ndichinamata but ndichinamata kudero ndasingacharari manje ndaigona kurara usiku hwese ndakaisa ndo madhezi ezvimawisteki ka zvemuziva zvimadishi zvezvimawisteki zvezvo zvasingajusiwi zviya saka ndaigona kutoti ndorarama iva netv ndotoisa chiwisteki ndoona TB Joshua kusvika kwaedza ndozorara kwaedza. Mumwe musi manje chakatozondishamisa manje ndakatoti ndandakatorara pasofa mudhara wakatogara kukona angava masikati because ndakazorara kuma10 totona mukadzi uya kutouya muhope paya kutorara neni paya aiti kana akuuya ka ndaigona kushava pawa rekumuvhika mukadzi iye. Pandongoti pepu so muza ndakati ndichiti pepu ndoona mudhara wangu akatobata remote ari kutoona TV but haasi kuziva kuti chii chiri kuitika pandiri masikati ndingatsoona kuti spirit inodherera kusvika pakundondidherera zvokusvika pakudaro ndabuda ndanogeza paya but ndakavaudza zvinhu izvi ndobva ndakambozama kuti ndakazotofamba ndiri ndoga muchiri mudii kuda pakadero pangagarika pasi kuza ndisi kuona Europe yacho kapamba
ndatobuda ndapinda mune mamwe masowe. Ati masowe awa zvaindiudza manje kuti nditi vatadza kuzviona. Panosvika pane mumwe wakanditi iwe shamari anga kutoita zvekutondibvunza zvikanzi pauri kugara iwewe infact nyaya yangu haina kutoonekwa. Anga kutondiudzawo zvimwe zveupenyu utori bold. Shamari ndaona wapedza chikoro watozoshanda kubasa. Inini ndikataura izvozvo inini ndiri panguva yakaoma. Ndotobhoeka kuti zonipedzera nguva. Ndazomira pedzi ndabvunza paya kuti inini ndine nyaya yangu yandikusangana yakati. Amborova ndimi dzake akundibvunza paya kuti iwe mumba menyu hamuna kufira munhu, imba yenyu here? Ndikati aiwa tiri kurodya. Ndiri kuona mune munhu akafa ari kuyamo, ndiye munhu ari kuitira izvozvo. Saka ndakabva ndakotiwo ndizvo bozauzivi. But chondishambisa manje kuti takazotobva ikoko ndobva tadzira kuma-new stands. Pakatobva pabudiswa ma-stands kuma-new stands ndobva tatozobva ikoko ndokunogara kuma-new stands. Situation yakaramba ichiitika iyoyo. Aingouya mukadzi? Aitouya. Takabva ndazoita manje zvekuti pane vamwe mainini vamwe vaenda kumasowe. Takabva ndakambonoenda kumba kwavo. Ndarara kumba kwavo paya. Ndobva pamuka pane zvimwe zvimaprofita zvekuchechi kwavo. Pakatama mukadzi anga ari wechikuru so. Ndobva akanditi iwe mai vako vari kupiwe? Ndikati mai vangu vari kukumba. Kanzi ndanoda nawo ipano. Ndobva ndatoenda papa. Mozati ndobva ndakaona kuti hazvishandi. Pakangovhunzwa muromo umwe zvikanzi ko munodawo vazukuru here? Kwai munotodawo vazukuru here pamwana uyu? Zvikanzi ndokuna kuvada nei? Zvikanzi saka sei muchirega zvakadai? Zvikanzi kana matozvionawo shuwa chitodi mubetserei. Ndobva mai vakanditi ndanotenga gate. Handitaima yacho ndatora kana mari. Ndanotenga gate. Ndakatoita zvekutopuhwa mari iyoyo ndobva ndatenga zigate rimwe zhari rinenge kadai. Ndobva ndaenda neni kuRwizi. Ndanonzi enda pakadzika tatoenda. Ndadirwa makati aya. Ndatanga kudirwa kusaidi. Ndobva ndadirwa kumusoro. Ndobva ndadirwa kusaidi. Ndobva ndadirwa kumusoro. Ndobva wambomira. Ndombobetsera vamwe. Indakangogwadama mvura. Ndobva yazouya nemberi hari yayo. Haina kudigwa pandiri H3. Ndobva yangoita sekuti yakauya nemberi dai. Ndobva yaimba uma ndobva toraswa kumasure. Ndobva ndakadonha negodzi. Mumvura imo. Ndakanzwa kuita kunge pane chinhu chabva mandiri. Mai vavo ndakati ndasana ndambozviwa muupenyu hwangu. Ndikati chii? Ndakadonha negodzi because wakati achinoikanda so wakaikanda kure. Ndobva atanga kutaura nendimi vachitendeka hari yaya ichitoerera ichiinda. Ini manje payakangobviswa pa ndakatoita zvekutoteerera ndakawafosi yakabva pandiri tondonisa kuti pi. Ndobva ndatowira mumvura so ndokuzotobuda zvikanzi mufukidzei mucheka muchena ngaende usacheuka. Ndopakapera problem yangu ipapo. But inini chinondinetsa ndechekuti kwa mashoko awanoreya. Saka kubva ipapo hamuna kuzomboona futi dambudziko here rekurara nemudzimai? Ipapo ndobva zvakapera. But manje ndakabva ndatiri kuma-new stands ka. Ndobva ndakabva ndatosiya kuchechi kwapinda naMuchemberi. Ndobva ndatanga kutoenda kwangu. Ndikatoti ndimboita zvandiri kukwanisa ndimbozviitawo. Munoziva ndakambonamata kandiri ndoga. But chandaitonamata ndainamatira mudzara wangu aende basi because mudzara wangu angamira basi. Munoziva ndakanamata gore iroro ndikanamata. Ndaiti ndichinamata so ndaihwa kuti ndoda kudonhera mberi, ndoda kudonhera sure, ndoda kudii. Ndakatora nguva zvidero. Ndobva ndangozuka rukandarota munhu ngirozi yaye anga ari munhu ane mapapiro asi munhu yanga akangopfeka zvichena chete asi ndadonge nditobhuruka ndichienda kwaari so pandakada ndasvika kwaari ndobva ndadonha. Ndobva ndikatoti zvareveiko izvo. Ndobva ndakabva ndakupepuka paya. Saka pandakanopepuka
ndakaudza infact ndakanoudza muchemberi mupedzodzo ndakavaudza ndobva ndagara paya ndakagara 4 days ndagara 4 days kudero ndobva ndaendwa neni kuna vamwe madzibaba namuchemberi but madzibaba vakatosvika vakatotaura kuti inini zvimweya mutsvene ndasingazvizivi kani izvo pamwe ndo zvazvaitoreva kuti pamwe mweya mutsvene waida kutodii moza ndakasvika pana madzibaba vanobva vakati ndaona njiva kwai mwana uyu ndarota pane njiva kwai ndiri kuona njiva yedu mhara paari asi pane ukama ari kuivhiringidza ndatopiwa zvimunamato paya ndobva ndangotoita paya ndaramba ndichigara kwandaigara kuya kuya moza ndakaseka musi wekutanga ndakuti ndairotazvo ndaiti ndikapepuka pakati pousiku so ndaigona kutoona mumba mandairara ndaitoona mune vanhu vachitofamba maitovaziva ndasingavazivi musi wekutanga zvakaitika ndezvekuti ndakatangaona ndakango ndichiti pepu ndobva ndaona kumadziro kuita kunge kune screen so but kune vanhu vairwa papa nemunhu ane zvichena negemenzi rewhite nemunhu ane zvitema vachirwa saka ndati ndikarega kunamata munhu iye aitokurirwa simba ndoramba chinamata ndobva atokunda paya ndobva zvirazvo zvichatopera dhere chitu ndokurota mumba akuite kurota ndakorwa ndapepuka so ndokuna padhoo pane kamunhu kapfupi so saka pakakandiona kamunhu kaya kakavhunduka ndobva kanowanda padhoo hamene zvachaita maoko acho so saka pachaizviita inini ndaipera simba zvokutoita kunge madzikirira zvezvo saka ndakabva ndangohwa pawa rakasumuka ramandiri so ndobva ndatomanya ndichitochidzingirira saka pandakanochidzingirira ndichibuda so ndakaona mukadzi anga negemenzi rebhureki akamira padhoo ndobva akangonditi iwe ndasiri kumba kwedu ka ipapo akangonditi iwe ndikati kwechii zvikanzi uzive zvavavinga pano kati kwei muri kudei zvikanzi aiwa pana mabhasi pako utaura izvozvo mabhasi pako siyana nesu but mukadzi uyo aratidza kutoti ndiye anga nekamunhu kana ndadzinga ka aita kunge aida kuti ataka pamba pandaigara ina ndiri mupfana handitozivi kuti mweya mutsvene kana kuti chii ndobva ndatokaruka zvati ndatodzoka danoma ndaigona kutoona izvezvi kutokaruka ndakutodzingirira chimwe chinhu but imi musingazvioni ndotokuudza kuti munoma mune chinhu chakadai dai chakazondishamisa dhere chi3 ndobva ndakazoona pachipinda vanhu but vanhu vavo ndeveukama vane tsvimbo ndobva vandibaya kumusana so tsvimbo dzekumachechidzi vakundibaya kumusana vanhu vemasowesowe vava vakundibaya kumusana so paindibaya ndaihwa pangu pachipisa uramba kandibaya ndikuti chiko ndobva ndangototi pepu saka kubva ipapo maonero andaiti aya handinambozozviona futi zvakabva zvatodzimwa kuti wawa saka ina handina kuziva kuti pamwe ilevel rechiprofita ratosvika ndandiri mufana ndasingatozvizivi ndobva chakazondishamisa manje pakangozoti takagara tichitaura nyaya mufana wangu ndiye akangozvikorwa hangu ndiudza akati iwe unoziva here kuti paya takatika nyaya dzako paya muchemberi vakati hanzi infact muchemberi vakatozvitaura kuti munhu akandivhiringidza ini ndiani vakatotaura kuti munhu hanzi vakatotaura kati munhu akavhiringidza mwana wangu ndinenge nanenge but handizoto aizviitirei asi pavaizviita ndakazviziva uza zvakandishamisa inini ndasingatozvizivi but ivo vaitozviziva kuti munhu ari kundivhiringidza ndinenge nezvaari kuzviitira vaitozviziva but inini vanondiudza ndakazozviudzwa nyaya dzatopera vana kuti ameno ndasiyana nazvo ndosaka ndakazoti regai ndimbopinda chichangu ndoga ndagara udero ndagara ndaingoudzwa nyaya dzakawanda wanda izvezvi so panapa pandiri panapa pane nyaya hombe infact zvakatanga 2 years ago yarota ndiri mukati mesango but pane mukadzi aiuya ane vanhu vakawanda
achinditurika bhegi reblack apa pangu kutotsveta so but painotsveta ndaitanga kutotaura ndichitopopota kuti kumazozviitirei. Hamuzvizivi here kuti ina handinzwirwa, handiti zvosiyana inei. Ndototukana navo paya ndorirasha bhegi riyari. Zvakaitika nguva zhinji timonetsana mweya. But uyu munhu ndiwo gama rotozviita. Kudzamara pane ndakazoita zvokunzi enda kugomo. Kwedu kune gomo rinonzi Gozonya. Ndakangorota nchinzi enda kugomo unonamata uchiti ndokumbira umwe mutsvene. Ndobva ndaenda kugomo kwekwe. Ndakaenda kugomo 3 times. But ndichienda kugomo chakandishamisa ndakarota munhukadzi achiuya pandiri achinonga aida kundirwisa. But ndichimuona ndiri kumuziva munhu. Komazviitirei? Ndo pakatanga nyaya dzangu dzaidzidzi. Ike zvino zvandava kuita manje ndakunzwa manzwi. But manzwi apa akatanga chaiko chaiko. Ndakatoita so ndakupenga. Ndainzwa zvaitika muupenyu hwangu hwese. Tingatoti history yangu yose. But manzwi randaizviita manje ndainzwa ari mumwe nemumwe ndaimunzwa nenzwi rake. Vaitovaziva vana? Zvakafanira mani munati kutaura. Izvezvo mai motondudza zita renyu ka. Kana ndakufamba apapo ndikupa seexample. Ndotonzwa muchitotaura kutoti ndinengi ndaidai ndikudai izvezvi kune nyaya dzakati. Asi pazvinobva ndinotonzwa kunge pane chabva kumusana kwangu. Zvine nguva here? Everyday. Kana kutonzwa kuti kunge ndiri kufambiwa nenyoka. Kana kutonzwa kupisa mwiri wese. Moza chinonetsa chinhwani. Munhu andandichitaurawo yandandichiti ndaimurota achindipfekedza kumbezi. Achinditsveta bhegi. Munhu ane nyaya yakambosvika achitaura kumba pangu achiti ndiri kunzwa kutsva mwiri wangu wese. But akatosvika ndandiri kubasa. Ndobva asvika pane mudzimai pamba. But mashoko aingotaura anga asinganzwisisiki zvokuita kunge zvimwe zvacho handizivi kuti zvakauya sei. Zvimwe zvinongoyawo mukufamba. Asi ndada kuti mukomana dei anga avepo ndambodi ambofamba neni taona kuti ndiri kunzwa kutsva mwiri wese. Zvakatanga rini? Zvatoni ndikuda 3 days. Zvakunyanya. Wakunzwa kutsva. Saka ndichisvika nakusvika ndinzwa nyaya iyi. Ndikangoti nyaya dzevanhu ava dzonetsa. Saka vakaramba vachitaura nyaya idzodzo. Ndobva ndazosangana navo ndikavabvunza ndikati ko ndakanzwa nyaya ichichi zvikanzi ndakazotiwa munamando svikatoita bhoo. Ini ndaimbofambawo ka ndichiudzwawo zvangu shamari zvinezvi kuti zvinake zvidei wamboita kuti vave pano timbodii. Saka ndazonorova zvidobi zvangu ndosvika ndoti munoziva zvinoitika muupenyu. Pamwe pacho unogonosvika pane munhu anokubetserawo kubatisawo zvisizvo. Saka madii mamboita kuti tibetsere. Inini handina munhu anobatisa zvisizvo. Inini minamato yandinotobata handitori minamato unobva mubhachi. Ndototora munamato yekuti kana kuri kuti munhu andinamatira akadhouya nemvura zvinoita ichechi yataipinda nemadhastikoti ka zvinoitwa kuchechi kuya kwaya nemvura yonamatirwa ndozvandotoita ini handina. Unonyatsovharirwa zvokuti hauna kana kwaunoenda nako. Kudzamara watongoti izvi zvinezvi ndochidii. Aiwa dei mamboita tidai tibatsirwe tidai watongozvigarisane nazvo. Saka zvaitika pavari manje zvavaitaura ndopandinoona kuti iyi era inoita kunge yakabva nesaidi iri nekuti ndo munhu aizvitaura. Ini ndakunorota ichitambudzwa bhegi ndikuramba patike zvino ndakuzvinzwa. But manzwiro andaizviita manje. Mufana wangu pane dhera ndakarota mufana wangu achipinda mumba. Achipinda akabereka akaita kunge akabereka munhu ari kurwara zvisingaiti munhu ndobva ngonomujatira mumba mangu so. Pakangonomujatira mumba mangu munhu ndio madheza zvakatotanga iwawo. Ini ndanda kutorotawo ndoita kunge ndakatobereka munhu.
zvekutoti pamwe pacho ndichitofamba ka ndaigona kutonzwa kuti kumusana kwangu kutori nemunhu cheche kana kutonzwa kuti kunge pamwe pacho unenge uchitonyatsokunzwa kuti munhu ari pandiri ari kutotaura neni uchitofamba. Ndine dhera ndakaenda kuchechi 2 weeks ago, ndapedza namatirwa papaya otova voice totaura kuti inini kwauri kuuya kwako handigoni. Apa kuti uende uchinotaura kuti hauna situation yangu, aiwa vanhu ivavo vangambofa vaita iwepo pauri. Vari vanhu vanotosumudza musoro wekutaura kuti mwana wake ane kwashi, mwana asiri kuenda kutoireti asi kuweta. Inini ndoziva kwashi, hamasimdomuse kwashi mumaziva. Zvinhu zvatongoziva because hapana sina kuchita kuchikoro zvezvo. Kwashi ndo chigwere chiri simbuka cheche. Ende mukore uno hakuna mwana anobatwa nekwashi, ndo zvandoziva. Utonazi inini zvandiri ndonzi mwana wangu abatwa nekwashi. Saka unenge uchingoona kuti munhu uyu matauro ake uyu ari kumbofungei, situation yangu wai asiri kuda kupinda mazviri, wai ndiri kufamba ndikunobata zvinhu zita iri, kwesi tiringofamba tiringonzi clear zvinhu zviri kupinda mumusha menyu. Iwo pacho paunoda unodadai vanoti vatotanga kutokuvharira panze kuti handina inanamanamatwa ndakambopuwa usiku. Hautauri direct kautaura nemunhu kuti kunenge kune nyaya dzakati, unongotaura nedimikira kuti zvinake. Saka papabuka nanhasi pautonetsa. Saka mese sevana nazva muchitiko zvino kutobatana ndikoku kwamanje manje, munokwanisa here mukanzi mubatsirwe toti muzora nhasi pana kuona yaita muringai uye ndokwanisa kuibatsira matambudziko esaurosangana nawo, toona kuti ari kubva kupi matambudziko aya mukati mehama, munozokwanisa here kubatana semhuri yese, sana baba, sana mai, sana sekuru, hanzvadzi dzese dzamambotaura kuti anongopfuura hana kana shungu namukoma, munozobatana mese here pamwe chete? Pandisingazivi kuvabereki. Asi kuvamwe vana kuvamwe vapanava kuti nditi vangaramba wozva zviri kuita maproblems avo ari kungotenderera ari kuita kunge ari kutenderera muvana nevazukuru. Saka inini chandinoziva munhu ane dambudziko kashoma kuti arambe help, anototi mwari atibvira nepi. Kwandisingazozivi ndekumusoro, hierarchy yekumusoro, nekasistirani kaungadika handizozivi, but vamwe vapanava I believe kuti vanobvuma. Because munin'ina wangu uyu akatombondifonera futi achindudza kuti shamarika, inini ndoda kuti ngatiungane tese ndine nyaya ndoda unotaura. Ndikati nyaya yechinyi? Zvikanzi airatidza takatsamwa zvingaiti, ndoda kutaura nyaya yangu iyi, zvingabudi, angonyunyuta asingatauri kudzamara nangoti shamari inini handifambiri nyaya dzokuti anoziva zvatakamboita paya taungana pakaita hondo. Saka iwewe kana ukandipusha uchiratidza kuti une shungu nekuratidza kuti une nyaya dzako, ko zvii zvinozoitika wasvika unotaura nyaya dzinoita sekuti dzine pesaniso ini ndiripo, zvoita kunge ndindiri kuti backup yacho yekuti wodi perekedza mwana. Saka iwewe ita kuti tigare pasi tionesane, kana zvichita ndosvikawo, asi kana zvisingaiti toona strategy tiri pano. Akaramba kutaura kati blazika handingambokudzi, inini ndoda kuti ndiende ikoko ndinotaura nyaya yangu mese muripo. Inini chandikuda ndechekuti ndoda kuti nditaure mese muripo. Saka pandakabva ndatongomuti iwe pana une pfungwa nazvibudi because inini ndagara kubva kudhara ndini totonzi ndiwo kunyengera vanhu. Saka ndakabva tongozvinyarara nanhasi. Saka kuti nditi enda asina mwana, asina mudzimai. Mudzimai akabva aenda? Akatoenda. Pakatomboita time akatombotorwa nevabereki mudzimai, achinzi because vabereki vacho takangoita so aingori same area, kakunzi vaingotaura nyaya dzavo kadzirisai zvekunetsa musha menyu, because mukadzi wacho anga akunoita sokuti akunoenda kumaperiodzi kasingaperi, odzokera kumba kwavo unotaura kuti ndikurota zvakati, ndiri kuzonzwii muroora. Vaya voti aiwa wedu totora. Pemimi wenyu hapana matambudziko arosangana nawo? Madhamu yangu manje ndo mawani manje. Madhamu yangu inotomboita zviya zvekutoti mukatosvika pachechi papa, in fact tikatongobuda musango unonamata toga so anogona
karuka kutoita kunge agagwa nedhimoni rakutotaura kutoti muri kudei pano, muri kunamata kuti ndisaita zvandoda. Aiwa hazvisizvo, bvai pano, dzokerai, munoda kunamata kundivhiringidza. Ndezvinezvi zvekumusha kwenyu kana kuti kumusha kwake? Achitotaura ndotaura ndini ningi, ende ike zvino handichabvunzi. Pane ende ndezvemusha mimi ihama dzemukati memusha. Okay. Samunonzwa sei manje mukwasha? Aiwa pakatoipa because kumusha kwavo kwemudzimai wangu kutori nemamwe mazihi eudhamani ko akanzwa nyaya iyi kare. Pakatomboitwa manyaradzo ababa vacho, ndikatombodaniwa. Pakaitwa manyaradzo zvikanzi mukwasha wayakunda. Wakatoita mhosva? Vanoti wakaita mhosva. Vanhu vacho vanhu vanonzwisisa but maitikire azvinozoita manje. Ko wai muchiremedza vana vedu nemhepo dzekumusha kwenyu. Tasemoni kule inini zvinhu zvindotozamawo kurwawo nazvo kuti zvinake but kuti munoti nana mhosva. Inini am willing to go everywhere, even kuchechi kwenyu vanopinda Zioni yayo. Plus mulokawo mune mamwewo vezvemweya mweya. Aiwa vana sekuru, ngatingoenda kuti munogwada machero. Inini handisi munhu anototi kwai ndingazoa. Vanotondinzwira tsitsi ini pachangu kutoti because kwavo musha kwavo vanonamata but mumusha munoita zvemudzimu izvozvo. Mudzimu wengu wakatombobuda wakatotaura kuti aiwa kana zvaramba zvidai mwana ngaadzoke nekuti akazonzi afa ari ikoko muchazvidii. Plus havasi kufambira nyaya dzacho. Indakabva ndatozongokaruka umwe musi ndangodaniwawo, handina kuziva kuti chaiva chikamu cherudzi rwavo chemudzimu. Ndatodaniwawo paipaya papa nezvinyanyawo, ndatosvika paipaya kuri sei kuti tatoonana paipaya. Mudzimu yanobva wabuda futi. Ndobva wanditsanangurira kuti Mukwasha, inini handisi nyonganiso muvanhu. Ndinouya kuzochengetedza musha wangu, asi izvi zvanyanya pamwana wangu hazvichaiti nekuti tarisaone zvazviri. Inini madhamu wangu aigona kutoti ana mwedzi vari kumaperiodzi, ana mwedzi nehafu. Saka inini ndakambofunga kuti kudai ijadheu kana kuti chii, because ndozvezve zvingotaurwa ka. Ini ndezinganyatsoziva, saka ivo ndo vanenge vaingondiudza ndikuti but ndinozoti wakunofamba machechi wozwa kuti iwe iwe usi kuona kuti mukadzi wako anenge ari kutorarwa nechikwambo, ari kurarwa nechikwambo, akunonamatirwa akutobuda kana rimwe zii. Zviya zvokuti munozwa munhu anenge ane spiriti yenyoka zvaanoita, akanamatirwa unogona kutoita soti akunopisa rurimi achino zvobviswa paya kuti mukadzi wangu uyu zvinhu zvaari kuchoitwa izvi. Pamwe pacho inini ndotosangana nazvo muhope because inini tingatoti sepandiri inini zvinhu zvinji zvinoitika pandiri ndinotozviziva zvisati zvaitika. Ndotozviziva chaiko chaiko, asi kuti pamwe pacho chinozoita kuti ndikurirwe inyaya yekuti unenge uchirwiswa nevanhu vokama. Vanhu vokama vanonetsa, pamwe pacho ukatoti waiginowe saka ndakatomboshedzewa zvikanzi garai pasi. Inini manje ndakazoita zvivindi manje, ndakabva ndatofesa mudzimu wekumusha kwavo ndikatoti wachangamire inini munongondionawo ndiri kweri. Zvikanzi kokuenda kuvakuru vako, ndikati sekuru vangu inini variko, ukaroi sekuru vangu inini baba vababa vachembera ende ndakavaudza nyaya iyo. Ndavaudza kudero vakatonditi shamarika inini ndakura, tarisawo nezvandiri. Because wakura, imagine munhu anozvara baba ndibaba vababa vangu ini chembera zvikanzi handina chandichakwanisa, ike zvino handichagoni kana kufamba. Asi dii ndaikwanisa ndaikunambosimukawo ndombofamba newe. Hino chimbotaura nababa vako unzwe kuti vanoti kudii. Inanomona nezvazviri ndonotaura kuna baba kuti kudii. Ndiwo munhu ari kutodhifenda mweya yetsvina kuti tigare musha. Saka ine unotonyatsoona kutoti hapana kana kwekutizira. Mwakazvimiririra? Ndo zvitoripo, ndakatozvimiririra.
ende chinotoita kuti ndiwane simba rekuya kunokuka munoziva kuti kune zvimwe zvinhu zvisingaiti kuti uzviite but unodzamara wazviita nekuda kwesituation like masvikiro andaita kunoka andasingakuzivi kuti kwanzi kune vana mukoma Robert andasingazivi but munoona chinoita kuti ndizoita zvese izvi ndine vana 2 vana ivava zvavari kusangana nazvo hazviiti. Makore 7 chimwe chiri grade 1 chimwe chacho ndo ichi chidoko ichi chanachitaura kuti ichaiti chikatadza enda kutoireti kwevhiki mumwe wacho musikana anogona kuti akatanga kunzwa mudumbu unogona kuti wakagara so paari so mudumbu make munorire kuti gururu akamira akakutarisa so anokudza kuti ndiri kunzwa chinhu chiri kundidhonza kana kunzwa huro ichidhonzewe zvokuti zvikatanga kutodero anogona kutanga kutozvimba umese zvokuti unochanzona kuti ari serious zvikabva zvoenda kuchikomana manje chinoti chichiri chidokoka pachinotanga kutozviitirwa kudai achichatodyi chinotozvimba mukati muromo asi manje pese apa uchida kunodza vakuru so ndopa vanenge vakutonotaura nyaya dzavo dzekutoti aiwa haasi kugona kuchengeta vana ende bed part of it manje vadero vanobva ndikamboignora vanogona kumbofonera dzimwe hama kuti mwana ari kundirasa akundiignora ndoroshaomboita sei. Nditoti nhasi uno pane vada kukubatsira imi makasununga kubatsirwa nevanhu vakadii sezvo ndikunzwa history yenyu yese mukutaura zvemasoro inini chinodiwa rusununguko chinodiwa rusununguko inozouya kave matare aiwa pane nyaya yandandatokanganwa chitoti ndanauya nechibhuku changu chandonyora kazhinji wapedza ndoroti hamusi makutozadza iri manje bhuku kuzara kwega pane chekutanga because inini zvandinoita manje ndiri munhu uya wekuti ana mama vachitaura kuti zvinhu zhinji zvinoitika pandiri ndototanga ndasangana nazvo chero zvinotoitika pavana vangu ndotozviziva pane chakatozara chibhuku chekumasure ende izvozvo hadzitauriki nyaya izvozvo hadzitauriki because zaitika pandaimbova kumusha kwana mai aiwa hadzitauri munopedzera mari ipiswa infact nyaya iyi isati payakanotangatanga ndakatoita kunge ndakaona munhu aifudza mombe asi munhu uyo akabva asiya mombe dzedze ndobva ndivinga akati iwe pane zvandoda kuudzeyo nyaya iyi igadzirisei aitonditsanangurira zvisati zvambosvika kwazviri zvikanzi zvese zvichaitika izvi asi maitikiro azviri kuitawo zvigadzirisei asi mucharipiswa yenyu asi ndoda kuti zvipere but munhu chakandishamisa kakari kakomana kaita kunge kamufudzi kemombe so kaitorike chidiki but kaita kunge kaiprofita vanhu kumombe kachitoprofita zvimwe zvacho kumombe zvitoti ini choti mfanaka anotambisa chiprofita kabvana kanoprofitana nezvimwe kumombe ndo pandakazoti iwe chii chobva chachanditsanangurira kuti problem yako iyi nematama igadzirisa asi mucharepiswa asi ndokutoti zviperi hauna zvangambozviita inini sekurutasvawo ndasingavazivi but ndakanoti ndakavata so ndobva ndarota ndichidzingirirwa but pandadzingirirwa kumasure kukwaiva nemhuka taipi netaipi but paita kunge pana mbuya vanga vachiratidza kuti ndevechikuru mbuya ivavo but mbuya vaita soti vari kunogarira indini andiri kumberi ivo vari kumasure kwangu vaita kunge vari kunogarira mhuka dziya dziya but vanga kutita kunge vakunokurirwa mbuya vaya ndobva vangozoti ewe ndasingazvoni kumasure kwangu nemunhu ndengotiza ingo vari kunechikuti pana anoti cheu ndobva ndana ndimbuya vaya akati usarega kumhanya ramba uchimhanya enda kwasekuru tasvu usamborega kutsvaka vanonzi sekuru tasvu enda ndimbovaziva sekuru tasvu vacho ndivazivi
kana kuwatangira kuwatsvaga nini makuru andakatoita nini apa ndikupindura papoint yamataura yekuti kukazoya vechivanhu kuti munozokwanisa here saka ndakatotanga kutoita zviro zvekuti sekurita zvondiyani ndambonotsvaka pepe ndipo pandakatanga kuita tek nenyaya dzekumbotsvaka pasocial media kozi notanga wambotsvakawo muvanhu ka mamana moza ndakavhunduka ndaona kuti munhu ari kuzvishuwa ndikati ariko munhu uyu but ndakabva ndakutoti auko kumakata ndo pandakazodada ndokusangana nanamukoma Robert saka inini apa paka munoona kana munhu ane problem ka aiwa handisarudzi chinodiwa kupona because hauzivi kuti uchauya nezambuko ripi nekuti ndichizama kutaura muhope ndataura kuti ndakarota nichinzi fambirai nyaya idzi asi mucharipisiwa asi ndokuti zvipere munhu aita kunge muprofita ari kufudza mombe asi kuita kunge mwana kadiki pozoya vamwe mbuya vachinditi enda kwasekurutazvo inini aiwa handisi nzira yekusununguka ndinodiwa kusununguka kwemweya wangu aiwa tinotenda mukoma tine chivimbo chekuti sekukumbira kwamaita zvichida kunogona kuve vanhu vakawanda sekurota kwamakaita kuti mukuda kwasekurutazvo zvichida munogona kuita rombo rakanaka vakati aiwa munhu ngaaite sei ngaauye tibatsirane asi kukazoyawo vamwe vasiri sekurutazvo kwese kuzama rubatsiro runoita sei runobva kwakasiyana siyana tisingazozive kuti achatanga ndeupi zvichida kunogona kuyana madzibaba kunogona kuyana papa vemafayafaya vemaoira kunogona kuya zvakare kunogona kuya kwatotoenda isu saka hamuna kana puresha navo ndivhunukini aiwa mona situation handiri ka situation handiri uchiona ndakadai wazombogona kufunga kuti mafanisi mumba mandorara ndaimboita taimu yekuti pambedha so aiwa ndogona kumboti mufonere mudzimai wangu izvi ndisina uku ndikafona nefoni yangu mugona kuti indini mombomutira nefoni yake momubvunza kuti pamubhedha mongoita sokuti muri kumubvunza kuti pamubhedha penyu pamunorara panosita munyu wakadii so aiwa unenge uchifungawo kuti pamwe unopona ukarwizwa kuti umbotora soti matombo umbozvikwesha umbodini umbogeza nayo aiwa ndaigona kupedza kana 2 kg yesoti kana kuti pa3 days but ndaizonoti ndava ndega manje noti zvinhu zvandikuita zviri nomaurezvo ndombototaimira mukadzi abuda paya ndokuguma pasasi pemubhedha papa ndombotobudisa soti yayo yazara mukadzi ndotombomudza kuti chimbosiya pamwe zvogona kuti defenda pamwe pacho unotonyatsoona kuti ko vanhu vari kupinda pamarata ko vanhu handivazivi pandivazivi ndobva ndafunga hope dzangu dziya dzokurota ndichidzingirirwa nemhuka dzakawanda wanda mhuka dziya manje dzadza kuita kunge dzakunochinja dzoita vanhu manje opinda pamarata aiwa zvinomira mushe nyangoti teti vanhu munhu aita kunge pati zvinhu izvi muna pandiri kufunga kuti pandairota ndichitambidzwa bhegi paipaya ndonasondo pakatanga zvinhu zvese bozi ende kamwana kangu so kakatanga kuchema paunongotanga kurota izvozvo ndine nguva yekuti ndifamba ndwa mwiri wangu wese uchipisa kupisa kana kuti wakuita kunge pane chinhu chekufuridza mhepo inopisa zvokunonyatsotonzwa kuti kufuridziwa kupisa zvikangotanga kuitika pandiri mwana anorwara kutoita sekuti achafa kana kutonzwa kubatwa umu ndakanti last week ndaitaura nabamunini pafoni vachindibvunza kuti kuri sei hanomanzwa pandatanga kusvika pandambokosora mazvinzwa ndechinzwa kubatiwa apa but ndikakuudzai mogona kuti vhesi yakujuta ndotunzwa kuti ongozomanikidza kuti pane dhiri randakambotaura mukoma Robert ndandakagara kune kurodhiko kune tara so paarea pedu ndakanogara kwangu ndega ndaiti kuti ndichifona ndaitonzwa manzwa achitotaura kuti hai una zvaunoita iwo wakati kundai tiri kutoda kana
mwana wako zvitori nani. But munoona zvichidaro pane nyaya ndandakangama. Pane ndakambonotsanya ndatsanya ndobva ndanoitwa munamato nevamwe madzibaba. Ndakarota pachitonge pane munhukadzi anga akasungirwa pamuti. So but ndandanoita kuti tiri kumareserve akasungirwa pamuti. But akasungirwa pamuti kudero akanzi aiwazvo iwe kana usingadi kuti chatonge chipiriso kuti unge pane mweya wemumvura waiwoshipiwa nevanhu. But vanhu vanga vakatowanda vachiita kunge ndiwo mweya wavo vainamata. Saka mweya uyu manje vaita kunge wanga wakuda something. Ndobva zvikatonzi aiwazvo iwe kana usingadi kuti zvidero chitiudza kwekuti tibate. Mozva ndakaona munhu ari mumuti akasungirirwa. So akatoti endai kuimba yeEvans. Ndakakuudzai wani kuti endai kuimba yeEvans. Apa inini ndanditori kana pakakwirira Jesu noti pakangoderuka ndakaona chambupuri chakakurisa chichitosumuka chicho kwandandini ndobva ndakautiza ndichienda. Ndakanyatsoona kuti zvochiwa mhepo iyi kai ndiri kuidefenda ka ndaitigwa izvi pa zvadzokera. But vanhu vane zvavari kutoita zvokusvika pakuti mwana anenge achikuda unonyatsoonesa kuti ndo zvavari kuita. Endai kuimba yeEvans. Zvikangodero mwana akamuka achirwara ndikati apa chatogara pasi. Kumusha kwomukadzi kune hondo. Uyu munin'ina wangu mukadzi akatoenda akatobaya ati vanofunga ne6 kuti asati uri kuona gore abaya nematambudziko iwayo. Mudzimai wangu ndo anenge ingoshinga. But pamwe pacho unenge unyatsoona kuti tiri tese. But munhu akaenda kare ende pamwe pacho andombotaura ndichitobva kunonamata yenyu ukaona munhu achema akagara oga akachema uzonzi wakutaura kuti shamari ungogarawo asi ndakundikana madii mambotaurawo zvinotedzera vangu unotaura vangu ko ndikazoshaika ndiri musha menyu mondidii. Apa ndikaenda kumusha kwavo ndo zvinotaura wekumba kwavo. Even vana blaza vacho vandombosenda mameseji kuti itai mugadzire zvakaitika pamudzimai umani zvokuti vabereki vakashayika. Yes. Saka baba vacho vanga vane vakadzi 2. Saka family yavo vana vemadhamu yangu vasikana chete nemukomana vanhu vati mudiki. Uku kumanje kune vahombe uku havana ndevamwe mai. Saka havazonyanyi kuita power steering kufamily yekumumba wemudzimai wangu. Unongozviziva zvemadivhizheni mamwe. But pavanoungana nyaya yemumba mangu vanotomboitaura. But havana power steering vanhu vangotaura kuti iwe shamariwe isu hatimbozoregi kuuya asi iwe zvikazodaro mumba mako unoiziva ngozi. Ende chero munozviziva kunzwa munhu afira mushame wanhu neuroyi womumusha menyu munotoziva. Indikuziva ende iwo ari kuzviziva havari kuzviziva. But ndoona sokuti vanenge zvanakidza meni. Aiwa tinotenda mukoma. Tine chivimbo chekuti sechikumbiro chamaisa kuti muda kutsvagirwa vanokubatsirai. Iko zvino makutomboturika nguo dzekuchechi kuti aiwa iko zvino ndakutomboita chamukai nyama nekuda kwokuti matambudziko acho haasi kupera. Ndofunga mazvinzwira muri eZimbabwe ndakagara namukoma Evans muzuva ranhasi babva kuchiredzi. Ukaona munhurume afamba rwendo rwakadaro ndofunga manzwa nguva dzavasvika kuti vasvika usiku chaiwo kuti vawane rubatsiro. Zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Ndofunga manzwa matambudziko avari kusangana nawo. Vamwe vanoti zvinhu zvakandiomera ndine dambudziko rakadai. Asi pamwe pacho paunotonzwawo nyaya dzevamwe unotoona kuti chokwadi upenyu mutoro. Ndofunga manzwa kuti matambudziko aya akatotanga vari mudiki. Zvimwe zvacho havachayeuke nekuda kwemakore afamba. Asi zvimwe zvizhinji kana kuti kutanga kwematambudziko aya akatanga vari mukomana mudiki vasati vatomborora. Ndofunga ndopaiuya maspiritual wives achirara navo zvokuti vaitoziva mafesi aitochinja. Vaitoziva kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi uyu ndinhingi. Zvikazopedzera zvakuitika kana masikati machena vakazosvikawo pakubatsirwa.
vakazorora. Asi kubva ipapo matambudziko haasi kupera, noti kuti kwavari chete asi kumunin'ina wavo zvakare nekahanzvadzi kavo matambudziko acho haasi kupera. Ndofunga manzwa kuti kana munin'ina mudzimai akatosvika pakuenda kuti zvemusha muno ndazvitadza achitevera kasingaperi, ndofunga madzimai vanogona kunzwisisa nyaya iyi kuti kana wava kutevera mazuva anoravidzira kuenda kuma7 days zvichienda kumwedzi mamwedzi miviri zvichienda uchitevera zvinhu zvinenge zvisina kujairika. Manzwa kuti even mudzimai wavo anotombobudirwa nemweya kana kuti nemhepo dzemumusha maakaroorwa. Kana ari muroorwa zvinhu zvakaoma, ndofunga mhepo yakutotaura kuti ko akafira mumusha menyu nekuda kweurombwa unenge uri mumusha menyu, muchazvibata sei? Ndofunga vati isusu kumachechi vabereki vatoriwo vakuru vemachechi, asi tatambudzika, hapana kusimudzwa musoro kuri kuitwa pamusoro pematambudziko atatarisana nawo. Ndofunga vana manzwa kuti vana vadiki vari kufa mumhuri umu zvisina tsarukano, vanhu vari kungosungwa, unogona kungopenga, asi kuti tinazonzwisisa kuti zvinhu zviri kubva kupi? Hapana. Ivo vari kuti ndingadai ndikati ndine rombo rakanaka rekuti ndinoudzwa zvinhu izvi zvichidai simba raMwari rinenge richiri kundida kuti pachazoita chakadai nechakadai kuburikidza nehope, asika hapana zvazvinenge zvichishanda nekuda kwekuti unenge uchiudzwa kuti uchava nechakadai asi kundiso panenge pasina. Ndofunga manzwa kuti kuhope vakatorota vachinzi aiwa kundiso yako kana kuti kubatsirwa kwauchaita uchazoripiswa hako, asi tsvaga munhu anonzi yesekuru Tasvo. Isusuwo chachikumbiro chedu kuti sekuru kana muchiona programu ino ngatibatanei tobatsira mukoma Evans pamwe chete nemhuri yavo, asi havasi kuti ndiko kwega kwavari kuda kubatsirwa. Ndofunga ringoriwo izwi rakabva muhope. Kana kuine vamwe vanokwanisa kubatsirana nemhuri iyi, tibatei kana kuti vabatei. Nhamba ndodzikubuda pasasapo pascreen. Tobatsirana nemhuri, tonyatsonzwisisa kuti matambudziko ari kubva kupi, zvichida remangwana ravo, ramangwana revaroorwa vari mumusha umu, ramangwana revana vari kungodzipwa nezvinhu zvavasiri kuona, rinojeka matambudziko achinge agadziriswa. Tonyatsoziva dzinde riri kubva matambudziko aya. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagu, tichiti chisarai. Thank you.